vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ndiriwo pakutambudzika, ndiri munhu wekuti handirari. Kana ndikarara pasi ndinenge ndichirohwa naamai vangu avo vandakaurayisa pandakaitawo izvi zvekuromba. Kana ndikarara sepambedha, pambedha hapatorariki zvachose. Saka ndinowanzo kungogara hangu pacheya ndobva ndatora jira rangu ndobva ndafuka, kana kungorara pakauchi. Ndo upenyu hwangu ihwohwo hwandinorarama. Hama dzangu, ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kungondibatsira. Pari zvino handisisina choice, ndiri kungoti chero kana ani zvake anenge achida kundibatsira, please ndibatsireiwo, because zvinhu izvi handichazvidi. Nhamo yangu yakatangira pandakaenda kuJoni. Ndakaenda kuSouth Africa ndiine mudzimai wangu. Pandakatora nawo nemudzimai wangu, iye ndakamutora pane umwe murume, enda mai vangu vakatombondibvunza mibvunzo yakawanda. Vakanditi, uchazozvigona here zvekuti watora munhu anga agara ane munhu wake? Dai kwanga kuri kunzi vainge varambana zvainge zviri nani. Unoreva kuti ungaita ushinge hwekutongobvuta munhu, kumubvutira umwe munhu, but nekuda kwekuti ainge akanaka mudzimai wangu, ndikabva ndati uyu ndamuda, ndokubva tachizotiza. Takatoita zvekutotiza because ndainge ndichitotsvakwa nemurume wacho, because aingonzwa zvichinzi mukadzi wako pane umwe mufesi waari kugara naye. Saka ndakabva ndachizotiza ndokubva ndachizoya kuno kuSouth Africa nemukadzi. Ino handina kana kumbogara ndakazviziva kuti ndo hwainge hutori hunhu hwake ihwohwo hwekuti pano agara, then kana kuri kunzi akangonetsana nemurume obva atotsvaka zvimwe zvaanenge achiona sekunge zvinenge zviri nani. Takauya kunoku ndichishingirira, ndichimupawo upenyu hwakanaka, ndichimutengerawo hembe dzinodhura, uye zvekare taitogara uko nzvimbo kwainge kuchitogara vanhu vane mari, because mazuva acho iwawo zvinhu zvakambofaya. Chibasa changu chandainge ndagara ndichiita chekugadzira mafoni, malaptop, uye zvekare nekutenga ndichitengesa. Ndainge ndagara ndiine imwe friend yangu uyo wandainge ndakamboshanda naye paainge achiri kuZimbabwe, ndokubva achizoenda kuSouth Africa. Tikabva tachizotanga kushanda tose. Ainge aine chishopu chake, so taiwirirana chaizvo, uye zvekare iye aitawo zvekutenga madrugs obva achizomatumidzira kunoku kuZimbabwe, obva achizotengeswa madrugs ayaya nemuneng'ina wake. Saka vainge vachiita mari. Ndichitoona kutoti zviri kutofaya. Neniwo ndakazojoinawo, ndikabva ndachizotangawo kuita zvekuhodha pana Brongo ndichizviunza kunoku kuZimbabwe, but this was after ndaona kuti ndainge ndichihurirwa nemudzimai wangu. Saka ndaingoti ndichingobuda, iye aisarawo achipinza maboyfriends. When I found out, I was totally devastated. Ndikatanga kufunga kuti ndakatoramba umwe musikana wandainge ndakamitisa, ndikamuudza kuti nhumbu iyoyo yainge isiri yangu. Nekuda kwestress akazonosvika pakubvisa nhumbu iyoyo, in which it really pains me a lot, because kana mwana handina, because pandakazonoromba ndakabva ndachizonzi handitotendedzwe kuti ndinge ndichizoita mwana, uye zvekare ndakabva ndazvichekeresa zvekare kuti handizofi ndakaita vana, uye zvekare dzinza rababa vangu rinofanira kuti ringe richizoperera pandiri. Ndo mhiko dzacho idzodzo dzandakaita. Saka apo pandainge ndichiri kuSouth Africa, mushure mekunge ndafind out kuti mudzimai wangu ainge achindihurira, ipapo pacho patainge tiine chishopu chedu, paiva nemamwe maNigerian zvekare ainge aripo. Saka ndakazotanga kutaura navo, ndivo vakazoita kuti ndige ndichizobatwa nepfungwa dzekuda kuromba. Ndokubva ndachizoti nerimwe gore, mushure mekunge ndauya kuno kuZimbabwe, because ndakaona kuti nekamari kandainge ndava kubata, there was no need yekuti ndinge ndichingoramba ndiri kuSouth Africa. kuSouth Africa ndaingoisa maorder angu, zvinhu zvotobatiswa patrack kana kuti zvobva zvazobatiswa pabhazi. Ndobva ndakolekta order ndototanga kutosuplya madrugs angu aya. Zvakafaya mukoma zvekuti kana mukadzi uya akatombofunga kudzoka, but ndikabva ndamuti it is too late. Ndainge ndatova bore. Mazuva acho iwawo ndainge ndava kutofambawo nebenzi yakanaka, but zvinhu pazvakazobatwa pabhodha, upenyu hwakabva hwaoma. Handiti kukunyeperai, apa ndainge ndashandisa kamari kose kandainge ndiinako. Zvino kuti ndinge ndichikwanisa kuita marecoveries,
painge pasisina plan. Ndakatengesa mafoni andainge ndiinawo uye zvekare ndikatengesa nemotikari ndichiti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzokasika ndamuka, but hazvina kuzoita saizvozvo. Yaingova nhamo after nhamo mukomanashe. Ndipo apo pandakabva ndachizoenda kune vamwe sekuru vandainge ndichiziva, vainge vakambondibatsira. Sekuru ivavo zvinhu zvangu pazvakambobatwa mubhodha, ndikaudzwa kuti kana ndikaenda kwavari vaikwanisa kundibatsira. Ndakaenda kwavari sekuru vaya, hazvechokwadi vakandipa bute, vakandipa nemimwe mishonga yavakati ndinge ndichigeza nayo. Mishonga iyoyo yavakati inodzinga mamhepo. Saka pandakazodzokera kwavari vakabva vazoti zvinhu zvangu zvainge zvatonyura. Ndikabva ndati zvino sekuru, kana muchiti zvinhu zvangu zvanyura, hapana pandichazombozviwana zvekare, because zvatonyudzwa nemamwe mapurisa vanotoitawo zvemadhiri zvekutorera vanhu vachizotengesa zvinhu zviya. Saka ndoita sei? Vakabva vanditi izvo ndaifanira kuti ndinge ndichikanganwa nazvo. Ndikati sekuru, handisisina kana chandiinacho pari zvino. Ndipo pavakazonditi kana ndainge ndichida vaikwanisa kundipa mushonga wekuti ndinge ndichizoita maquick recoveries. Vakandipa bhodhoro ravakanditi bhodhoro iri rinofanira kugara riine ropa at all the times. Rinofanira kugara riine ropa, wazvinzwa here? Kana ukaona kuti ropa rinenge ririmo rinenge rasara shoma, unofanira kuti unge uchimhanya unotenga huku iyoyo. Maurayiro acho aunoiita, unoimonya mutsipa. Kana waimonya mutsipa kudaro, unenge uchifanira kuti unge uchizoicheka, then ropa rinofanira kuti rige richizozadza bhodhoro iri randakupa. Ngoma ndaipinda bhizi, ndairarira usiku hwose ndichingoslota huku. Ndaikwanisa kunotenga kana huku 30 zvekuti haya motikari ndichita sekunge munhu ari kuda kutanga business. Zvinhu zvainge zvakaoma, but ndaishingirira. Ndakashingirira kwemwedzi wose. Apa ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichitsvaka mukadzi wekuti ndige ndichigara naye. Saka mukadzi uyo wandainge ndichigara naye ainge angoripo pakungondibatsira kuzadzikisa mhiko dzangu, iye asina kana chaainge achiziva. N'anga iya yekundirombesa yainge yakandiudza kuti pano nepapo kana ndikawana mukana ndaifanira kuti ndinge ndichizopota ndishiba zvipfeko zvake zvemukati. Ndaiwanzokutora skin tight kana kuti bhurugwa iro raanenge asina kuwacha, ndobva ndamhanya, ndobva ndaenda naro kumba kwen'anga. Then vaibva vachizorigadzira bhurugwa riya, ndobva ndadzoka naro, ndobva ndangorigadzika apo pandinenge ndaritora. Ndo zvandainge ndichiita kuri kumushandisa pamhiko dzangu. So after mukadzi uyu azotanga kurwara, ndo pandakabva ndazomusiya. Iniwo ndainge ndava kuita mari, ende ndainge ndisingadi kuti ange achizofira mumaoko angu. Mukomanashe ndakatanga kuita mari, ndikavhura mabusinesses. Chibhodhoro chiya ndakazokanganwa nezvacho. Apa ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichingogara ndichingoisa ropa. Ndakasvikawo pakuneta komana kuti almost each and every day ndinoenda ndonotenga huku dzinenge dzakawanda, ndotanga kuslota huku dziya ndichiisa ropa muchibhodhoro chiya. Sezvo ndainge ndaita mari, ndakazongosvikawo pakungosiyana nazvo. Ndikati ndatova bore, there is no need yekuti ndirambe ndichingoita saizvozvo. Ndokuzopandukawo kwazvakazoita. Ndakazoti nerimwe zuva pandakaona kuti zvinhu zvangu zvainge zvava kusafamba zvakanaka, ndikabva ndanotenga huku dzangu. Ndakatenga dziri 22 mushure mekunge ndatenga huku dziya. Ndikabva ndachizotanga kudzislota, asi ndaiti kana ndikaisa ropa mubhodhoro muya sezvandainge ndagara ndichingoita, ropa iroro raingonyangarika kusvika ndapedza kudzislota huku dzose dziya. Mangwana acho makuseni ndakabva ndachizoenda kumba kwen'anga iya, ndikabva ndazovaudza sekuru vaya kuti ndo zvainge zvakaitika. Vakandivheneka vakaona kuti ndainge ndakamboignore bhodhoro riya, vakandiudza kuti zvinhu zvacho zvainge zvapanduka. Ndikati zvino ndoita sei? Vakabva vati tenga huku. Ndakabuda ndikanotenga huku yeblack, ndokubva ndachizouya nayo. Vakabva vachizoti ndige ndichiimonyora mutsipa, ndikaita saizvozvo. Ndokubva ndachizoicheka nebanga. Patakachingidzira ropa kuti ringe richipinda mubhodhoro, ropa iroro rakatanga kunwiwa nerimwe gonye iri rainge ririmo mubhodhoro imomo. Rese ropa iroro ratainge tichichingidzira
rakanwiwa negonye riya mukasara musina kana ropa muri clean, ndo pavakabva vazondiudza kuti ndo chainge chatova chikwambo changu iro gonye racho iroro, nekuti ndainge ndisina kuripa zvokudya in time rakabva rapanduka. Ndakabva ndati zvino toita sei, hatikwanise here kuparadza gonye iri mondirombesa patsva? Vakaseka zvavo vakati, iwe zvingaita here kuti nemari yako iyoyo yakasviba izere neropa unge uchizodzoka nayo zvekare mudare mangu wondiudza kuti wava kuda kuromba zvekare? Hauone kuti unenge wava kutoda kutondisvibisira dare rangu here? Vakanditi in short zvainge zvisingaite. Ndakati zvino ndoita sei? Vakabva vachizotanga kutaura naro gonye riya vachiribvunza kuti iro rainge richida kuti ndige tichiita sei. Ndo pavakabva vachizondiudza kuti gonye rainge ravaudza kuti iro rainge richida kuti ndige ndichizoripa ropa remunhu kutanga naamai vangu. Ndo pazvakatangira ipapo. Hama dzangu, ndakadumbirwa musi wacho iwoyo, ndakashaya kuti ndoita sei. Handina kana kumbogara ndapiwa mukana wekuti ndinge ndichifunga nezvazvo, nekuti kana neni wacho upenyu hwangu zvainge zvichitonzi hwainge hutori panjodzi. Saka kuti ndinge ndichifa ndakaona kuti zvainge zvisingaiti. Ndikati zviri nani kuti ivo amai vange vachifa. Mukoma amai vangu vakabva vachizoshayika. Mushure mekunge amai vashayika, ndo pavakatanga kunetsana neni vachindimukira chipoko. Ndikadzokera zvekare kumba kwen'anga ndikati sekuru ndo zviri kuitika, ndoita sei? Sekuru vakangosemuka vakabva vachizosunungura mashoeless ebhutsu yangu yekuright, vakabva vanditi ndinge ndichikurura trouzi rangu. Ndakakurura trouzi mudare imomo, kusara ndakashama maprivate part ose angori panze apa mudare imomo mainge muine vamwe vanhukadzi zvekare nedzimwe hama dzavo dzainge dzirimo mudare macho imomo. Vakabva vachizotora shoeless yekubhutsu yangu yekuright vakabva vachizondisunga kumabhora uku. Vakabva vati ndainge ndisingachatendedzwe zvino kuti ndinge ndichiita mwana. Ndakanzwa sekunge kune tsinga dzakadambuka but hazvina kana kumborwadza. Vakatanga kudzvova vachiti iyo ndokubva vati zvaita. Ndakavabvunza kuti zvose izvi zvainge zvoitirwei. Vakabva vanditi handiti iwewo wati haudi kufa here? Saka kana usingadi kufa, zvatazongoita ndezvekuti takumbira kuna Musikavanhu kuti sezvo iwewe wakakanganisa kuzonosvika zvinhu zvako izvi zvichipanduka, zvinhu izvi zvanga zvichiti izvo zvanga zvichida ropa rako, saka tadzokera zvekare kuna Musikavanhu tikati uyu zvino zvaari kuti iye haadi kufa. Saka Musikavanhu vakutendedza kuti unge uchizorarama, asi haungangorarami chete. Ziva kuti uchararama uchiziva kuti dzinza rababa vako ragumira pauri. Ndakabva ndatanga kuchema because sandizvo zvandainge ndakawirirana navo sekuru ava. Mhiko dzacho dzainge dzava kungoramba dzichingowedzera dzichingooma chete. Ko izvi zvekuzouraya amai vangu zvainge zvakapinda papi? Ko handiti kana munhu wakanganisa unoregererwa here? Asi ivo vakati mudare mavo hamuna munhu anoregererwa. Zvaunenge wanzi unofanira kuti unge uchiita ndizvo zvaunenge uchifanira kuti unge uchizoita, nekuti kana ukasaita saizvozvo unenge wadheerera dare. Mukoma ndakarwadziwa asi chekuita painge pasina. Ndakangozvigamuchira kuti ndo zvainge zvatovapo. Ndakachekeresa amai kutaura kudai handikwanisi kana kurara pamubhedha, uye zvekare handikwanisi kurara pasi, kungowaridza machira chete. Ndichiti ndikuda kurara pasi ndinobva ndatanga kurohwa. Dzimwe nguva kana twakatokwidza chipoko chaamai vangu chinorara chichindishungurudza, ndinozotongogumisidzira ndafuka jaketi roga because ndinoti kana ndakagara pachee ndakazvimoneredza nejira vanotanga kundirova vachindibvutira jira riya ndosara ndichitonhorwa. Kunyange ndakarara pacouch ndinozongoita hangu zvokungotora jaketi ndobva ndazongofuka jaketi vasingadi kuti ndige ndichifuka jira. Usiku handirare. Ndiyo confession yangu yandiinayo mukoma Nashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Hey, pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so.
hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai, ndine makore 31 years ekuberekwa. Ndinoda kureururawo kuti ndakashandisirawo murume wangu mupfuwira. Zvino zvandakamushandisira mupfuwira handichaziviwo kuti ndoita sei, because ndanga ndichida kumurutsisa, because pari zvino haachadi kana kuenda kubasa. Ndini ndinoshanda, ndinobhadhara renti, kutenga chikafu, zvava kundiremera. Apa pane umwe murume ari kundinetsa, ari kuti anondida. Iniwo zviri kundiremera mukoma, handizivi kuti ndodii. Ndiri ndega handichakwanise, bhajeti dzacho dziri kuramba, mari yandinoshandira ishoma zvekuti we cannot afford. Asi pataishanda nemurume tichibatsirana zvainge zviri nani. Nekuda kwekuti iye ainge ava kundivhurira, ndipo pandakabva ndachizosarudza kuti ndinge ndichizomupa mushonga womupfuwira. Asi zvakanditorera nguva kuti ndinge ndichizokwanisa kuwanawo munhu akazondibatsira. Ndakangotanga kungojoinawo mamwe magroups, ndakatanga kuFacebook, ndikabva ndachizowanawo rimwe linki remiti nezvinorapa repawhatsapp, ndokubva ndachizopinda mugrupu imomo. Saka maitumidzirwa maremedies akasiyana siyana. Saka pane pamwe pakazotumidzirwa home remedy yeavo vainge vachishungurudziwa nevarume vavo vachida kupfuwira varume. Ndakazviedza mukoma, ndikatoona kuti murume wangu even though ainge achiri kuita zvemagirlfriends, but aienda achidzoka, because before that aikwanisa kutorova kana a month usingazivi kuti murume aripi. Mafoni ake achitopinda, waitoti kana ukamufonera obva atodropa call yako. But ipapo zvainge zvava nani, because ndaitoziva kuti murume kunyange akaenda kugirlfriend aikwanisa kungoenda kugirlfriend one day obva atotanga kutokufonera chikuudza kuti anenge achikufunga nemwana, which was far much better. Saka mushure mekunge zvaita izvozvo zvakaizoita sekunge zvainge zvaexpire, ndipo apo pandakabva ndachizotaura naadmin, ndikabva ndachizomuudza kuti ndainge ndakamboedza remedy imwe yavainge vakamboposta. Saka zvaita sekunge zvainge zvaexpire, because murume wangu akazotoita worse, zvokuti akagara kwenguva refu tisingazivi kuti murume ainge aripi, tichingonzwa zvichinzi ari kugara neex girlfriend yake. Zvinova zviri zvinhu zvokuti zvainge zvava kundirwadza kuti ndakatobhaisa hangu. Saka ndakati ndataura naadmin, admin akabva achizondiudza iye kuti mahome remedies avo aanogara achiposta hakusi kunzi iye zvinhu zvokuti anongofunga kana kungoroteswa nevadzimu vake. Akati atoriwo neimwe n'anga yakamuudza kuti ange achitanga grupu racho iroro. Saka it is more like a business, kuti n'anga ndo inenge chimupa maremedies acho, then kana vamwe vakazoti vanenge vachida more, then obva achizovapa mafone numbers en'anga, obva wachizotenga. N'anga yacho ainge achiti inogara muPretoria, asi kubva zvandakazovaudza kuti kunoku sekuruka zvinhu hazvisina kumira zvakanaka, vakabva vachizondibloka. I think kuti vanoshandisa masim card akawanda. Apa ndainge ndakatovabhadhara mari yavakati unofanira kuti unge uchizondipa mari yegarantii, kuitira kuti zvinhu zvako zvikasazofamba negwara rakanaka, then ini ndinokwanisa kuzoshandisa mari iyoyo kuti ndige ndichizokupa zvekare mimwe mishonga. Mishonga yacho iyoyo vakaitumidzira, even though inini ndiri muJoburg ivo vari kuPretoria, vakaenda vakanobatisa mishonga yayo kuPep. Zvikaita mazuva 3 zvikabva zvachizosvika, ndokubva ndaenda kuPep ndikabva ndachizonotora parcel yangu. Saka pandakanotora chipasel chaicha ndichisvika kumba, ndakavhura ndikabva ndaona kuti mainge muine mishonga yakasiyana siyana, uye zvekare vakabva vachizondinyorera paWhatsApp kusvika vachizoti ndinge ndichiita riri video call, because ndainge ndisinganzwisisi kuti zvinhu zvacho ndaifanira kuti ndinge ndichizozvishandisa sei. Saka vakazonditi sendove yemombe ndiyo yandaifanira kuti ndige ndichizogeza nayo, nekuti iyo yainge ichazoita kuti iye paanenge achirara neni ange achingoramba achingonzwa kuda kurara neni. Ende kana akazoenda kumagirlfriends ake ozonzwa sekunge magirlfriends ake anenge akadhamba kuzasi uku, ndo zvavakandiudza. Saka iyoyo vakanditi ndige ndichigeza nayo, vakandirakidza imwe yacho vakanditi seuyo unofanira kuti unge uchiugeza nawo
apo paunenge wava kuda kurara naye unongomuka wotora kabhaketi kako wabva wazvigeza kusika rudzi kwako nawo unoita kuti unge uchizodziya muviri wako sekunge munhu atori nenhumbu kuitira kuti iye ange achizonzwa kunakirwa newe pamunenge muvete mose. Then mimwe yacho ndo yavakazoti uyo ndo wemupfuwira, ndo uchabata pfungwa dzake kuitira kuti pose paanenge ari anenge achingofunga nezvako. Uye mainge muine zvimwe zvidhori zviviri. Zvidhori izvi zvainge zvakabayirirwa tsono nhatu uye zvakasungwa nemucheka, zvakasungwa zvekare newaya, but yainge iri soft wire. Vakabva vanditi semasungirwo akaitwa zvidhori izvo unofanira kuti unge uchiziva kuti murume uyu kana ukagara wamubikira mishonga iyoyo yandakupa achazoita chiname chako paunenge uri, iye ndipo paanenge ari. Saka usazomushandisira advantage yekuziva kuti iwewe sezvo ari chiname chako wava kuita zvaunonzwa kuda naye kunyange asisina simba reubaba, nekuti mishonga iyoyo yauchange uchizomubikira ichamutorera ubaba hwake. Anenge ava kusakwanisa kukutonga, kunyange ava kusakwanisa kukutonga uri iwe unenge wava kutonga murume, asi itawo semunhu anenge achitongewa, vanhu kunzoko vasazozviona kuti iwewe unoita zvaunonzwa kuda nemurume, nekuti kana ukadaro uchazokasika wabatwa kuti wakapfuwira murume. Ngarungoita sekunge rudo rwuri normal, vanhu vasazozviona kuti iwe wakapfuwira murume, vanhu ngavasazviona kuti ndiwe uri kutonga. Saka mukomanashi ipapo ndainge ndichingobvumira chete, ndaisaziva kuti kana wapfuwira murume anosvika pakuita dununu, ndini ndinomutonga, ndini ndinoita zvandinonzwa kuda. Ndakabva ndachizotanga kutumidzira mari kuna amai vangu, dzimwe mari dzatainge takasavha dzainge dziine urongwa. Ndokubva ndachizoti handingambosweri ndichitenga mombe ini apa amai vake vanogara vachitaura zvavanonzwa kuda pamusoro pangu. Saka kana ndikatenga mombe idzodzo dzikazowanda, losi inenge iri yangu. Zvitori nani kuti nditumidzire mari iyi kuna amai vangu. Saka ndakabva ndatumidzira mari iyoyo kuna amai vangu, ndokubva vatenga mombe. Kutaura kudai mombe dzacho dzatowanda. Saka akandibvunza, ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndakatumidzira mari kuna amai vangu kuti vange vachizonditengera mombe. Akangoti kana zvirizvo zvamasarudza hapatomborina kana problem, but nhau iripo ndeyekuti murume wangu iye ava nenungo, haachadi kuenda kubasa, anongoswera akazvivharira mumba. Uye zvekare ndinoti kana ndava kubva kubasa ndinotsamwa chaizvo because anotonditevera kunze kwekuti anga achienda kunotsvaka basa. Ndinozotiwo ndasvika pamba dzimwe nguva anenge anowacha zvipfeko zvangu zvemukati uye zvekare kubika. Anobva ati mudzimai wangu chigara pasi ndinge ndichikubikira nekuti ndinoziva kuti wakaneta. Ipapa hangu ndanga ndisina kana problem napo, asi dambudziko iroro rekuti haachadi kushanda ndipo pandine problem. Saka ndanga ndafunga hangu kuti zviri nani kuti ndige ndichimurutsisa kana kungomurutsisa zvishoma so that asazotanga zvekare kundihurira. Uye yambiro yangu kune vamwe varume kunzouko, hakuna mukadzi ane shuviro yekupfuwira murume wake, asi nekuda kwezviito ndo zvinozokonzeresa kuti munhu ange achizopiwa mushonga wemupfuwira. Murume wangu dai asina kumbogara akaita zvekundihurira, ndaisambopindwa nepfungwa dzekumuhurira. Apa worst of all, vanhu vacho vakandipa mishonga iyoyo yakazomukanganisa, havachadi kana kutaura neni. Saadmin wegrupu racho atori neraf, anotokubvunza kuti saka kana wakamboshanda, saka inini unenge uchida kuti ndikubatsire nei? Isusu vamwe tiripo pakutotsvakawo help, imi makatombowana help mava kutoshaina. Saka handichazivi kuti ndoita sei. Handizivi kuti ndoenda naye kumasowe here, ndobva ndangonoreurura, kana kuti ndoenda naye kun'anga. Zviri nani ndezvipi muri yeZimbabwe? Kana muine n'anga zvekare mukoma yamunoziva inokwanisa kundibatsira kuti murume wangu uyo
ange achizorutsisiwa, asi kungorutsisiwawo zvishoma. Ndinotya kuti kana akaita back to normal anokwanisa kuzondishungurudza. Hey vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi murume wangu akatisvika pakutondiudza kuti kana ndakakutarisa ndinoona sekunge uri shumba. Hanzi anonditya apa I take all the important decisions in our marriage. Zvakangooma hazvo veduwe. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Pandakatanga kufambidzana nemudzimai wangu, munin'ina wake ndaitongotiwo sezvo they don't share the same mother, they share the same father. Maybe yainge ingoriwo nhau yekuti they were fighting their mother's battles because iye mudzimai wangu mai vake ambuya vangu vakazongosiyawo marriage mushure mekunge vatezvara vatora umwe wechinumber 2 ndokubva kwachizozvarwa amainini. Saka ndakangoti zvimwe kuda maybe, but now I have seen kuti amainini vainge vachitondiudza chokwadi, but amainini manje havachadi kutaura neni because takazonetsana. Vakabva vanditi mune shuwa here bangukuru kuti mushure mekunge ndakuudzai zvamainge muchifanira kuti munge muchiziva zvinokwanisa kuzokubatsirai uye zvekare zviri kukonzeresa kuti munge muchisangana nemaproblems, mobva maudza futi sisi because nyaya yacho yakazotonetsa. Zvikabva zvanzi ivo amainini vainge vachichiva bamukuru ini zvikatovakanganisira marriage yavo vachiri vose zvavo nabamunini, but kana nabamunini vacho hatichatombotaudzani, tatova vanhu vakatovengana nekuda kwekuti vakazongobhilivhawo kuti zvimwe kuda ndainge ndichidanana nemudzimai kwavo because vanhu vainge voti ko chii chingazokonzeresa, chii chimwe chingakonzeresa kuti munin'ina ange achishora sisi vake kudaro, achitaura nhema dzakadaro kunze kwekuti anenge achidanana nabangukuru vake achida kureplacea sisi vake. Saka amainini from the very first time pavakangozviziva kuti ndava kufambidzana nasisi vavo vakabva vandiudza kuti ivo sisi vavo vaiva munhu aishandisa mishonga. Havana kundiudza kuti vanoroya. Ipapo pekutanga vakangonditi muchazozvigona here nekuti sisi munhu wekuti vanoshandisa mishonga, hameno zvimwe kuda nemiwo munoshandisa mishonga because why else will you want to marry my sister kana musina mishonga yamunoshandisa. Ndakangotiwo zvimwe kuda kutaura, but pandakatanga kugara nemudzimai wangu wopedza ndairota, ndaiwanzokurota ndichipepuka, ndobva ndaona kuti mudzimai wangu anenge asimo mumba. Zuva randakazomuudzawo kuti ndohopedza ndairota, pandakazopepuka zvekare ndiri kuhope ndakabva ndachizoona kuti ainge asiya akaisa mutsvairo pasaidi neni aenda kunoroya. Saka ndiriko kuhope kudaro kwaainge ari, handizivi kuti ainge aripi, but aiva kunzvimbo kwainge kwakaita kugwenga uye zvekare kwavainge vachidya nyama dzevanhu vari kumakuva zvekare. Akabva atongocheuka ndokubva ati murume wangu amuka, ndinodzoka izvezvi ndava kumboenda kunomuradzika zvekare. Akabva atanga kubhururuka, ndikabva ndamuona apinda mumba. Pakangopinda mumba akabva andikotamira, ndiriko kuhope kudaro ndikabva ndatobatwa nehope, but ndikabva ndachizomuka. Pandakamuka mukoma ndakamushaya kwemaseconds, ndikabva ndatongomuona akamira kudhoo. Ndikabva ndati iwe ko uri kubvepi? Akanditi ko munogoti ndiri kubvepi nekuti dhoo rakakiwa. Muri kuti iko imi munenge makadhakwa nehope? But that is what happened. Ndakatopepuka ndikatarisa paside ndikaona kuti ainge asipo uye zvekare yainge iri one room mukoma. Pandakatarisa ndo pandakazoona akamira kudhoo. Something happened because ndakatombocheka ndikaona kuti ndainge ndiri ndega mumba, but pandakangobwaira kudai ndikabva ndatomuona akamira kudhoo. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvainge zvichiitika. Iniwo ndaita mistake yekuti kana ndikarota hopedza ndinenge ndarota ndobva ndamuka ndichimuudza. Saka pari zvino ndiri munhu wekuti kurotaka handicharoti zvekudaro, handichatomboroti. Apa ndaiva munhu aigara achingorota zvose zvakanaka zvinenge zvichazoitika kwandiri nezvose izvo zvakashata zvinenge zvichazoitika kwandiri. Saka mudzimai wangu recently I found out kuti anoroya because ndakazoona
kamwe katswanda kainge kari pazasi pemubhedha. Mukatswanda imomo ndakaona muine tuzvidhori twainge twakawanda, saka iye ainge ari panze achiwacha. Ndokubva ndachizomudaidza, saka paakaona ndakabata katswanda kaya hana yake yakarova, because akatovhunduka zvezvekuvhunduka, akabva ati makawana kupi? Ndikabva ndati kanga kari pasi pemubhedha. Akabva abvuta katswanda kaya. Mudzimai wangu anoroya mukomanashe. Handichaziviwo kuti ndozvifambisawo sei, because pane vamwe vandainge ndakambobvunza vakabva vanditi ndinofanira kuti ndige ndichizorara ndakaisa dish randinenge ndakazadza nemvura ndakanyika mutsvairo mumvura. Saka ndakati ndaita saizvozvo, iye akanditaimira kuzonosvika ndarara. Akabva achizobvisa dishi riya ndokubva azoriisa pasi pemubhedha nemutsvairo wacho zvekare, akangousiya urimo mumvura. Pandakamuka ndakatofungidzira kuti zvimwe kuda painge patoitika mashiripiti, but ndakazotarisa ndikaona kuti rainge riri pasi pemubhedha. Pandakamubvunza akabva atanga kupopota, asi akandikudza hanzi ndo mabatiro iwawo andingatomuita, kumubata red handed, and hanzi hakuna munhu anoroya angabvuma kuti unge uchizorara wakaisa dishi rinenge riine mvura kana kuti dishi rinenge riine hupfu kana kumwaya hupfu padhoo. Hanzi hakuna muroyi anobvuma kuti zvinge zvichizoitwa saizvozvo. Saka ndichivawo panapa ndikuda kutsvaka advice. Ndoita sei nemudzimai wangu? Ndoramba ndiinaye here kana kuti kwete? Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Pakaipa ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Ichokwadi here kuti zviri nani kuroora mukadzi anoroya than kuroora mukadzi anopa rudo rwangu kumunhu wose. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section.